pa social media. Please put this part on social media. Alright, kana paina no profita. Okay, if anyone can prophesy, Kana nganga inoona. or if there's a witch doctor who can see, Inodzwa zvinhu namadhimoni. who gets to hear things from demons, Right? yes, Toronga munogona kuuya pano musi weSunday. can arrange that you come here on Handisi Sunday. kunamatirana. We're not praying for each Handite other. zvinhu zviri difficult ndoisa I don't want chinhu difficult muhomwe. things. I'll put something in my pocket. Anenge andiudza kuti chii. The one who can tell me what is in my pocket. Ndiri kunobhorowa 1 million I will US go and dollars. borrow 1 million. 1 million. 1 million. Pamberi pevanhu panapa. And in Tosainirana. front of all these people, we sign an agreement. Mira. Wait, hold on. Muri kuti kune vano because muri kuti kune mweya. Because you are saying kune that vanodzwa zvinhu namadhimoni nevanoprofita. and they hear from demons, okay. Toita handina mari iyoyo but ndiri kuti I don't have that money, but I'm saying tinosainirana unondisungisa unondisuwa. we'll sign an agreement where you can Handisi sue kuita me. zviri difficult. Handisi kuda zita rani kana I chii don't kana want anything chii. difficult, no names or anything like that. Ndinoya pana ndokuti ndine chii muhomwe mangu I'll umu. stand here and say what is in my pocket. Woneswa nemweya. And the spirit that Whether shows uri you will show false you. prophet kana uri muprofita wechokwadi Whether you're ndomukana false or a wako true prophet, wokusunguka. this is Which your means by 1 opportunity to million rise. uchatenga stand yechechi. Because on 1 million you buy a stand for the church. PA Yes, system. I'm ready. Yes, that's right. I'm ready. I'm ready. I'm ready. Arizi joke iyi. I'm not joking. Handina kuti profita zviri kuAmerica ndati muhomwe. I didn't say prophesy about Ijira America. chete. I'm saying just in my pocket. It's just this piece of Hongo fabric. nditi prophet mune chakati. And you just say, prophet, there's such and such in your pocket. Unosaina vanhu vakatarisa panapa. We'll sign this agreement as people are watching. 1 million ndonoikwereta ndokupa. I'll go and borrow 1 million. Ndopa And I'll give it to uchaona you. kuti zvauri kunyeperwa iwewe kunzi vanhu vanoona kunzoko. And that's why you see that the Ndiri kudedza lies, chero n'anga inoona even if a witch iri doctor kuda would say, 1 million. they would definitely want 1 million. Muzimbabwe yese. In the entirety Kana ari of Zimbabwe. kuNigeria ndomufa.